Zvakatangira Pakuroorwa Chigure ndakazorara pamusoro peguva. Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana muri sei, ndinokumbirawo kuti munge muchizopostawo nyaya yangu sahaidhi nekuti handidi kuzivikanwa kuti ndiri kutaura nemi. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 35 ekuberekwa. Ndinogara kuno kuEurope, ndiko kwandigere ndichishanda. Mukomana ndauyawo pano ndine nyaya iri kuitika mukati meupenyu hwangu. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei, asi kuuya kwandaita pano ndinoziva kuti ndinokwanisa kuzobatsirikana nekuti ndinogara ndichitarisa nekuverenga makoments evanhu vazhinji vari kubatsirwa. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai: ndeinge ndakaroorwa nemurume wangu wekutanga ndichiri kugara kuZimbabwe. Tainge takabereka vana vedu 2 nemurume wangu. Mazuva ekutanga marriage yainakidza. Ndainge ndisinga imagine kuti muchato wainge uchazopera, asi kwapera 5 years tichigara tose. Murume wangu akatanga kuratidza true colors ake. Ainge ava kuita zvechifambi chainge chichisemesa. Aigona kuita 1 week asina kudzoka kumba. Dzimwe nguva ndaigona kutonzwa kuti auya asi agumira kwaamai vake kumba kwangu asina kusvika. Ndakamboedza kushingirira asi ndakazorawo moyo kuti hapana chandaifira. Ndakarwadziwa musi wauya negirlfriend kuna amai vake. Girlfriend rikatobayirwa huku, ndikabva ndatosiya imba yacho ndikadzokera kumba kwedu. Ndakadzokera kumba ndiine vana vangu 2. Ndava kumusha kwedu. Hanzvadzi yangu yakarwadziwa nemararamiro angu. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichidzokera kuchikoro. Vaona kuti zvekuchikoro zviri kuramba. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichiita course yecaregiver. Ndakaita mukomanashi ndichishingirira, even though I was never bright hangu kuchikoro. Ipapo zvaitoramba kutopinda. Ndakafeila ka2 course, asi my brother akaramba akangomira neni. Akasvika pakutonetsana nemuroora achiti mava kungotambisa mari mahara, tetidai mangovatsvakira zvokuita muno muZimbabwe. Ndakashingirira kusvika ndichizopasa kosi yangu yecaregiver. Ndikatanga kuaplya basa. Zvaita sekunge zvakamiswa nesomething. Pandakangoti ndaaplya, I was shocked. Pamwe pacho ndaitofungidzira kuti mascammers vari kutaura neni. Ndakanzi neumwe musikana unoregista yavanoti LinkedIn kwava kutondibatsira. Kana email ndaimboziva kuti email inombogadzirwa sei. Saka ndavhura LinkedIn ndakatoona majob offers akasiyana siyana. Ndaiti maoffers ose andaisangana nawo anenge atori nesponsorship. Ndikabva ndakwanisa kuzouya kuno kuEurope. Ndava kuno kuEurope ndakatanga kushanda ndichichengeta vana vangu. Saka ndakazoitawo shamwari yangu yandainge ndava kuwirirana naye. Ndaishanda naye nekuti ndainge ndisati ndawana basa. Takambotanga tichimbokiya. Saka musikana uyu aiva nefrendi yake mukomana. Ndiye ainge akamubatsira kugadzira mapepa nekuti anga achiuya kuno kuEurope. Mukomana uyu aipota achiuya kuzoona musikana uyu aitokwirawo ndege kubva kunyika kwake, but muno muEurope kuya kuzoona shamwari yangu nekuti aigara kune imwe nyika. Saka friend yangu akatointroduce kune mukomana uyu. Musi watakaonana nemukomana uyu akandikumbirawo nhamba dzangu, tikazotanga kutaura kusvika azondisvitsa shoko rerudo. Tikabva tatanga kuita zvinhu in secret tisati tava deep murudo. Ndakagara ndamuudza kuti ndine vana nekuti ndaityira kuzoavoida madhirama kumberi, nekuti chandaikoshesa ndechekuti vana vangu vasazotambura inini ndiri mupenyu. Mukomana uyu akanditi haana basa kuti ndine mwana kana kuti handina, aingoda inini. Rudo rwedu rwakazopisa zvekuti tainge tava kutoita zvemaslip over kusvika ndazobatira pamuviri. Saka pandakaziva kuti ndainge ndava nepamuviri, ndakaudza mukomana wangu kuti ndainge ndava nepamuviri, asi akaratidza kusafara nazvo. Akazondinyengetedza kuti ngatibvisei nhumbu, nekuti aiti baba vangu havafaniri kuziva kuti ndine mukadzi ane nhumbu. Kuculture yedu hazvibvumirwe kuti
kuti tiroore mukadzi ane nhumbu. Aingotaura zvainge zvisinganzwisisiki. Ndakamuudza kuti inini handisi ready kuuraya an innocent soul. Iwewe kana usingadi nezvangu unongondisiya nenhumbu yangu, ndinoita plan. Saka paakaona kuti ndainge ndaita hasha, akabva atozochinja zvake nyaya. Saka takazoti tagara, iye zvino nhumbu yangu yatova ne6 months. Saka paEaster tainge tiri kumusha kuma-introduction kuvabereki vake, ivo maMuslim. Saka ndakasvika kumusha kwemurume wangu aiva manheru, akaudza mai vake kuti ainge auya nemudzimai ane nhumbu. Instead yekuti nditambirwe semuroora mutsva, hazvina kudaro. Ndakanzi handifanire kunge ndichitambirwa semuroora mutsva. Ndakabva ndapfekedzwa dress reblack usiku, ndikabva ndagerwa musoro navatezvara. Ndapedza kugerwa musoro, ndakaendeswa ndikanorariswa pamusoro peguva. Ndarariswa pamusoro peguva, kudaro ndakaudzwa kuti ndiyo culture yavo kana muroora akapinda mumuri agara atova nepamuviri, kuti vange vachikwanisa kukugamuchira vanotokuradzika pamusoro peguva. Iko zvinozvi ndakadzoka kuno kuEurope tose nemurume wangu, asi nyaya iyi ichiri kundivhundutsa mukoma. Hapana chandati ndasangana nacho muupenyu hwangu. Ndinodawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zviriko here kuti muroora anonzi anorara pamusoro peguva kuti unge uchigamuchirika, mhosva yako iri yekuti wapinda mumusha mevanhu uine pamuviri. I am worried mukomanashi, kutaura chokwadi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna tizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Zviriko here zvinhu zvakadai pakaipa? Kana ukasangana nesituation yakadaro, what will you do? Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei, please post my story. Makavigawo saID zita rangu, ndinoitwa Tafadzwa, ndine makore 28. Ndiri kunyorawo nyaya yangu iyi nekuti ndine masecrets awo andakatakura mumwoyo mangu. Muri yose inofungidzira kuti bankuru vakange vari overseer vainge vari munhu mutsvene. Vanoti dai vainge vasiri ivo dzinza redu, tingadai tiri vanhu vanotambudzika, vanhu vachingoita zvemadhimoni zvechivanhu sekutaura kwavo, sezvo tiri vanhu vanonamata. Ndikadai ndisinawo motikari kana stendi, asi ndine masecrets avo andakaudzwa nabankuru. Bankuru ndivo vakandibhadharira maschool fees. Havana kungobhadharira inini, asi vana vakawanda vemumhuri kubva form 1 kusvika ndichizonopedza mauniversity. Ndivo vakakwanisawo kundibatsira kutenga motikari yangu yekutanga, vakandibatsira kutsvaka stendi nekuverifya. Saka bankuru vangu ndivo vatingangoti the solution in the family, vairemekedzwa nemunhu wose. Saka vakazoshaika gore rapfuura, mhuri yose yakarwadziwa nekufa kwavakaita. Saka mushure mekunge bankuru vashayika, ndipo apo pandakati ndichida kuudza mai vangu, ndakaona gudo rakauya rikataura neni. Takange titori mumba tiri mudining, hakuna umwe munhu akariona gudo iroro, rakangoonekwa neni chete. Rikanditi usataura, zvose zvawakaudzwa usambofa wakati bufu kutaura. Saka muna 2024 bankuru vakandidaidza kumba kwavo, ndikabva ndaendako. Ndasvikako vakabva vandipa key, vakanditsanangurira kuti ndinge tichienda kustoreroom kwavo. Ndasvikako, pandakapinda ndipo pandakabva ndachizoona hari yavainge vati hari iyoyo kana ndikaiona ndaifanira kungoibata, but vakaita sekunge vainge vanditumidzira kuti ndinotora mamwe madocuments kustoreroom kwavo. Saka hari iyi pandakaibata handina kumbonyanya kuita hanya nayo. Ndazodzoka ndopavakandibvunza kuti ndainge ndaiona here hari, ndikavaudza kuti eye. Vakabva vachizondidzidzisa zvokuita kana ivo vazofa.
saka vakanditi unopota uchienda kuplot mushure mekunge watenga huku dzako 3 kana kuti 6 wodziuraya usiku, then wobva wadzisiya zvako paunenge wadziurayira ipapo. Hari iyi mukoma yakazotanga kuzara neropa mushure mekunge ndatanga kuita mhiko idzodzo. Zvino mune tsvimbo inofanira kugara irimo. Tsvimbo iyi inonzi ndiyo tsvimbo yaishandiswa natateguru vedu apo pavainge vachiitawo mabasa avo ekufamba vachiita zvekuvhima, saka inofanira kungogara iri muropa. Hakuna umwe munhu anoziva nyaya iyi kunze kwangu. Apa ndiri kutya kuti kana ndikaramba ndakachengeta secret iyi, nekuti banguru havana kundiudza zvakawanda, vakangondiudza kuti ndipote ndichiita masacrifices kuplot kwavo. Ndinotya kuti zvikazondipandukira ndichazonzi ndini ndakaromba. Pandaida kuudza amai vangu sezvandakuudzai kuti ndakabva ndachizoona gudo rakauya rikabva randiti ndisambofa ndakaudza amai vangu ndinge ndichinyarara ndigare ndakachengeta secret iyoyo, nekuti isecret yemudzinza. Ndokusaka ivo banguru vakasvika pakufa vasina umwe munhu wavakamboudza kusanganisira nababa vangu kana hanzvadzi dzavo, madzitete angu. Saka mutoro uyu wandakatakuriswa nabanguru wakaoma mukoma. Ndinotya kuti kana ndikada kubuda pachena, vamwe vanokwanisa kuzofungidzira kuti ndini ndakaenda ndikanoromba, sezvo munhu wacho akandipa hari iyi asisiri kurarama. Vanhu vanokwanisa kufungidzira kuti ndakaenda ndikarombera pazvinhu zvangu zvava kundinetsa. Hari iyi ndinoigarisa panzvimbo yekuti iri very safe, sezvavakandiudza kuti haifanire kuti inge ichizoonekwa neumwe munhu wemudzinza, unless kana wasarudza kuti ndiye waunenge uchida kuti ange achizogara nayo. Vakatonditi kana mazuva ako ekurarama kana akwana wava kuda kufa, hari inotokuudza kuti wasarirwa nemakore 2 kana kuti 3 nezuva rako rekufa, unenge uchitoziva kutoti uchafa rini. Then wabva watsvaka umwe weukama weropa ari wedzinza, wobva wamuudza kuti iyi ndiyo hari inotichengeta mudzinza. Ndipewo mazano muri eZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri eZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndezvemufamily izvi kubva kuna tateguru wavo aingogara nayo hari iyoyo. Hei, pakaipa. Oudza here veukama kana kuti ongotevedzera izvo zvaakaudzwa nabanguru vake kuti usazombofa wakataura anything? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nganzi mukoma muri sei? Ndinomuka ndiri kumakuva evatorwa. Ndiri murume wechidiki uye ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndinogara muno muJoni, ndinogara kuDurban. Mukoma, ndine nyaya iri kundinetsa mukati meupenyu hwangu. Nyaya yangu yakati rebei, asi ndichazama kuitsanangura kuti munzwisise nyaya yangu. Chekutanga mukoma, ndinoda kureurura utsinye hwandakaitira amai guru vangu nemukadzi wamukoma wangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndichikura ndichigara kumusha kwedu kwaGutu kwaMupandawana, takakurira mumhuri yaitambudzika. Baba vangu vainge vari gadhi pachikoro, amai vaingoita zvimarikicho muraini, ende mumba medu takaberekwa tiri 4, vakomana tiri 3 nemusikana 1. Saka first born mumba medu aiva mukoma, ndiye wandaitevera. Saka paakapedza chikoro akabva adaidzwa nabhururu wake aiva kuSouth Africa kuno kuDurban. Mukoma vakanoshanda zve6 months ndokubva vadzoka kumusha, vakabva vaita kosi yavo yekudriver crane ndokubva vadzokera Joni. Saka mukoma vakazowana basa rainge riine mari rekudriver crane. Mukoma wangu akaita mari akabva atosimuka akatenga dzimba kuZimbabwe, akazoguma ava nemagonyeti ainge ari 2. Magonyeti awa akawana contract kumaChina ekutakura macontainer achiunza kuZimbabwe. Saka pandakapedza chikoro mukoma wangu akanditora akandipa chinhano kukambani yake chekuti ndini ndainge ndava manager
wemagonyeti ake sezvo ainge asina nguva nekuda kwekuti ainge achiri kuenda kubasa rake rekudhiraivha macrane. Kambani yamukoma wangu yakazokura ndokubva asiya basa, mari yainge yavapo. Mukoma akabva aroora mukadzi wake akabereka vana 3 nemukadzi wake ainge wari wekumusha, asi vainge vangosangana muno mujoni. Asi kunyangwe mukoma vainge vava nemukadzi ainge asingavimbi nemukadzi wake, aivimba neni. Ndini ndaiziva masecrets ake ose, kunyangwe mapassword chaiwo ekuchengetera mari ndini ndoga ndaiziva mapassword. Mukoma wangu semunhu ainge aiva nemari, ainge asingagari pamba, aingogara achingofamba achiita meetings. Saka muna 2017 mukoma vainge vaine meeting yavo yavaifanira kubata. Vakabuda kuseni kumasikati, ndikazotambira foni namukoma wangu, asi chakandishamisa ndichinzwa voice rechikadzi richitaura chirungu. Akandibvunza kuti ndinge unomuziva here, achitaura zita ramukoma wangu. Ndikati hongu ndinomuziva, zvikanzi ane motikari ine maplates akati. Ndikabva ndakonfirma kuti vainge vari mukoma wangu. Pakazongotaurwa zvemota ndakabva ndabvunza kuti kwakanaka, zvikanzi ndafona ndichida kukuzivisa kuti tawana hama yenyu yakafa iri paside peroad, asi anga apfurwa nepfuti pamwe nekubviswa mamwe maparts emuviri. Saka tafona tichida kuti muno identifya kuti body ndiye munhu wenyu. Ndakazosara ndoenda kumochwari, asi ndainge ndatoziva kuti mukoma vainge vafa. Takazotakura chitunha kubva Joni tikaenda nacho kumusha. Mukoma wangu kufa kwake kwakandirwadza nekuti vakafa zvandainge ndisina kutarisira kuti vainge vachazopfa nenguva pfupi pfupi. Saka pandakaona kuti mukoma vafa, ndakabatwa nepfungwa dzekuti ndaigona kuzoshayiwa kana chinhu. Ndikanotora mari yose yaiva musefu ndikaviga painge pasingazivi kanwe. Mukoma vakazovigwa tikadzoka kuno kuJoni. Amai guru mukoma vainge vakatenga imba muno mujoni. Saka tava kuno kuJoni ndakatanga kufurufusha amai guru ndichida kuti varamwe vabve pamba, nekuti ndaida kuzowana kushandisa mari yandainge ndakabata ndisina munhu anozonditarisa. Ndaida kuti amai guru kana vachinge varamwa ndini ndaizosara nezvinhu zvose. Panguva yacho mukoma Satani ainge akandipfeka, hameno pfungwa yainge yakandibata. Ndainge ndatokanganwa zvose zvandainge ndakaitirwa namukoma wangu kuti ndivo vainge vakandibvisa munhamo, vakandiisa padhuze vachiziva kuti handizofi ndakasiya mhuri yavo ichitambudzika. Asi kufa kwamukoma ndini ndainge ndava kutoisa pain paupenyu hwemhuri yake. Asi zvose zvandakaitirwa ndakazvikanganwa. Ndainge ndava kugara ndichinetsana naamai guru, asi amai guru vakazoramwa, vakaita zvokunwa mushonga ndokubva vafa. Pakafa amai guru ndakafara, ndikati zvangu zvaita. Ndakatakura zvose zvainge zvine chekuita naamai guru, handina kusara kana nevana vamukoma wangu. Chandakangoita kutora pfuma chete. Vana vakabva vatorwa ndokubva vaendeswa kunogara kumusha kwaamai guru. Ini ndikasara ndava nefreedom. Zvinhu zvose zvainge zvatova zvangu. Ndainge ndava kunyatsokudya mari, ndakasununguka pasina kana munhu anondidisturba. Vana vamukoma ndakabva ndatovakanganwa, ndainge ndisisina basa navo. Ndainge ndava kutoita zveupenyu hwangu. Kunyangwe hama kumusha ndainge ndatofuratira, ndava kuita zvemuno mujoni. Mari ndaidya nevatorwa hama ndainge ndisingatoda kutaura nadzo. Muna 2017 ndipo pakazotanga dambudziko. Zvakatangira kumagonyeti ainge ava kungoita maaccidents, kunyangwe pachena chena. Madriver akagoma ava kungotiza basa, vamwe vongosiya marori murodhi, munhu obva atosiya zvake basa. Saka mutsvakiridzo ndakazonzwa mumwe driver achindiudza kuti truck number 5 nenumber 23 hafambiki nawo marori iwawo. Munoonekwa mukadzi anokwira imomo mutrack number 5 ne23. Matracks aya ainge ari amai guru vangu avakapiwa namukoma wangu, asi inini pakafa amai guru ndakabva ndatora zvose sezvo zvainge zvingori under certificate rekambani. Pandakanzwa nezvenyaya idzi dzekuti mutrack muri kuonekwa munhu, ndakafunga kuti kuenda kun'anga ndiyo yaiva solution yekuti ndifane kudzivirira kuitira kuti ndisazomukirwa. Asi handina kuziva kuti kuenda kwandakaita kun'anga ndainge ndichitovhura mhepo dzekuti ndishungurudzwe nemhepo dzevafi. Iye zvino pamba handisi kurara, ndinonzwa sound kunge pane vanhu vanenge vachiridza ngoma nekuimbwa nziyo dziya dzinoimbwa
parufu ndinongonzwa kuimba nengoma, asi vanhu vacho vanenge vachiimba ndinenge ndisingavaoni. Dzimwe nguva ndinomuka ndakarara kumakuva kumusha kuZimbabwe. Chinondinetsa mukoma ndechikuti ndinoenda sei kumusha inini ndakatozviudza kuti inini ndava wemuno muSouth Africa. Dzimwe nguva ndinogona kumuka ndichitoona kutoti ndinenge nditori pamakuva. Hazviitiki everyday, sometimes ka2 kana kuti ka1 pamwedzi. Saka ndakadzokera kun'anga, n'anga ikabva yandipa mushonga ikandiudza kuti kana tichinge tikaita dhiri rinenge ratopera. N'anga iyi yakatotanga kundipa mhosva sekunge ndini ndakatadza mhiko. Ndauyawo pano mukoma, ndinoziva mabatsira vanhu vakawanda vazhinji. Ndauyawo nenyaya yangu, ndanzwa nekumuka ndiri kumakuva. Ndinototya kuti nerimwe ramazuva ndichabatwa ndichinzi ndiri muroyi. ReZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kumuka ndozviona ndiri pamusoro peguva. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi track number 5 ne23. Kana ukadriver track iroro unozongoona mutrack munenge muine mukadzi anenge arimo, unenge usingazivi kuti anenge akwira sei track raunenge uchifamba naro. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei? Zita rangu ndinoitwawo Matilda. Ndauyawo pano neghost account. Please musazotaura kunyange zita reghost account because ndiro randinoshandisa kutukirira kikiki kumapeji emacelebrity angu andinofarira andinenge ndichidefenda kumalive uko low. Ndiri mukadzi ane makore 39 uye zvakare ndinogara muBorodale. Ndanyora nyaya yangu iyi nekuti zvina kumira zvakanaka mukomanashi. Family yangu inogona kutopinda busy. Ndakaroorwawo ndichati muna 2012 nemurume wangu uyo wandichati Farai ainge achibva kumhuri ine mari ende ivo vagara vari vanhu vane mari. Saka pamuchato wedu madonations so nemagifts atakapiwa munongonzwa imi, handingazotauri zvose. Dambudziko rakazotanga mushure mekunge pashayikwa mwana. Mbereko yakaramba gore rekutanga, repiri, retatu pasina mwana. Saka takaedza kufamba kuzvipatara zvakasiyana siyana. Vakaita matesti, kunamata, kunyengetera, kushanyira vana chiremba vakawanda, asi mwana akaramba kuuya. Saka zvadaro vamwene vangu vakatanga kundivenga. Pakutanga vaingotaurawo but vakazotanga kunyatsokubuda pachena vachiti uyu haambofi akazvara uyu. Vaiti mwana wangu anoda mudzimai wake asi mudzimai wake haazvari. Saka vakange vava kuita sekunge vainge vachazopa pressure kumurume wangu kuti ange achizotora umwe mukadzi. Saka ndakange ndisingachazivi kuti ndoita sei. Nerimwe zuva vatete vangu vakabva vachizouya kwandiri vakati vainge vachida kuti tinge tichizotaura. Takazotaura in secret. Vakati vainge vachida kundipa garden boy wavo. Zvakandishamisa kuti vainge vachireva kuti kudii. Vakanditi unopota uchiuya kuzondishanyira. Ndaiti pose pandiringe ndavashanyira vaizondipa space yekuti ndinge ndichizova na garden boy wavo. Ndokubatira kwakazoita pamuviri. Vachiti vainge vasingadi kuti marriage yangu inge ichizoparara. Saka ndakabva ndachizoita mwana. Zvino zvakazoitika ndezvekudai. Murume wangu ari kurwara kwaari kuita uku pari kufanira kuti pange pachizoitwa matest. Ndichitaura nemi kudai so mwana ndakatomutizisa muAfrica. Ndichati ndakamuendesa kuChina because ndinotya kuti kana pakaitwa matest mwana anotobuda obviously achinzi hasi wemurume wangu. Isecret iyo yatakaitawo navatete. Handiziviwo kuti sei vatete vakada kuti tinge tichiita zvinhu zvakadaro, but mukomanashi ndizvo zvatakaitoita izvozvo. When you post my story muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana ari garden boy uya wekundipa pamuviri, zvatakaita mukomanashi ndezvekuti navatete
takasvika pakumutsvakira vanhu avo vaakazonetsana navo. Ndiye akazototanga kutonetsana nevanhu because aita zvekunwa doro akabva achizobayiwa nemapanga. One of the guy akazosvika pakuurawa nekuti takange tisingadi kuti ange achizoramba ari mupenyu nekuti taitya kuti aikwanisa kuzotengesa dhiri rose. I'm scared, handizivi kuti zvichazoguma nepi, asi when you post mukoma muzongondizivisa, ndinenge ndiinemi mucomment section. Zvinhu izvi ndakazviita not because ndainge ndichida, asi ndakazviita because ndainge ndisina kana decision. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangoma hazvo vedu we. Vatete nemuroora kuita madhiri akadaro. Can you believe such an arrangement? Yo, pamwe vatete ava havasi mwana wemufamily, maybe she knows something, ndokusaka vakakurudziraiwo kuti munge muchizoita zvinhu zvakadaro. Munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe kuti vatete sei vakazoti ndiri kuda kukupa garden boy wangu zvikatoitika. Let us try to talk about this mucomment section. Rekezei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri kugara munomu munyika yeSouth Africa. Ndigere pamba pababa vangu. Baba vangu vainge vachiitawo zvekudriva matrack. Vakazoroora mukadzi wemunomu muSouth Africa muchanditi henyu James. Ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndakazotororawo asi ndakaroora mudzimai wemunomu zvekare muSouth Africa. Tose tinogara pamba, painge pari pamba padedi ndinogara nastepmother vangu. Saka baba vangu vakati vauya kunoko vakabva vachizotanga kuita zvekudriva havo matracks vachizonoshaika. Saka dambudziko rakazoitika nderekuti baba vangu pavakazofa vakafa vasina kana will. Vakangosiya zvinhu zvose zviri mumaoko astepmom vangu muSouth African. Saka stepmother vangu kunyange vaine vana vavo, but ivo vana vacho vari lazy, vakange vasingadi kushanda. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti baba vangu pavakaona kuti vana vavakazvara nemukadzi wavo muSouth African vana vasingadi kudzidziswa zvekushanda, vanongoita zvekuenda kumabhawa kunana Santon kuma VIP club. Saka baba vainge vofamba neni vachindidzidzisa mabasa ose uye zvekare macontracts ose ndini ndakamabata. Ndisipo inini hapana contract inogona kuzorinyoiwa, uye zvekare kumwe kuma warehouse vanoziva inini. Saka stepmom vangu havangambondikawadi as long as vachiri kuda kuramba vachiita business iri. Saka ndakadzidziswa nababa kuti chii chinonzi logistics industry and ndini fleet controller wecompany yababa vangu. Saka dambudziko riripo mukomanashe nderekuti stepmom vangu ivo vanoita sekunge vari kuda kutondikawada kana kutondiurayisa sezvandakaudzwa nevamwe anti ava muning'ina wastepmom vangu. Ndakati ndakagara naye nerimwe zuva vakabva vati kwandiri, James, hautyi kufa here iwe? Dai wasiya basa. Ndikati kwaindava. Vakabva vati kwandiri nechizulu, uri kutamba nemoto, hausi kuona zviri kuitika here? Unombozvibvunza here kuti sei vakazokumanikidza iwe nemukadzi wako kuti munge muchibika pamwe chete nawo? Handiti makatanga muchigara nekubika kuguest house? Iko zvinozvo vakati pamba pangu handidi vanhu vanobika mapoto akasiyana. Vakabva vati handikwanisi kukutsanangurira zvose, asi kana uchikoshesa upenyu hwako tsvaka hako rimwe basa, kana kuti chisiya zvekugarapo pamba pavo unogara somewhere else, nekuti uchaisirwa slow poison iyo ichazokuurayisa necancer. Saka vakatondikurudzira kuti ndinge ndichitora kana contract 1 netrack 1 ndobva ndatangidza upenyu patsva. Zvino ine mukomanashe ndinotya, muSouth Africa munonetsa. Munhu anogona kukupa advice, but achikupa advice kudaro
pamwe anenge akatoudzwa kuti mukomana muudze zvakati nezvakati kuitira kuti tinge tichizowana pekumubatira tobva takwanisa kunyatsokumukawadha zvakanaka. So ndo zvandiri kutya izvozvo kuti what if vanhu ava vari vaviri kana kuri kunzi vanenge vachishandidzana, then ndobva ndachizoita sezvandinenge ndakaudzwa kuti ndinge ndichizoita naanti ivavo. At the end of the day ndobva ndachizotsvakirwa vanhu vanondiuraya. Ndipeiwo maadvices mukoma, ndichange ndichizoteverera wo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvinogona kunge zviri izvo kuti vanhu vanenge vachitoda kutokutargetai, then vobva umwe obva aita kunge anouya achikupai maadvice kuti ita so. At the end of the day mobva machizotsvakirwa vanhu vanokuurayai. But ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Vadiwa vateereri ndo mamessages avo atanga takakubatirai nechino chirongwa. Thank you very much for watching. Uye zvekare just leave a comment below.